Mwakadini? Nemiwo tenzi. Ndibidzeiwo Simon. Kwirai. Haangaendi achitisiyaka. Taurai nesu, taurai nesu. Taurai nesu. Taurai nesu. Vanhu vairi vakaenda kutemberi kundonamata. Mufarisi nemumwe muteresi. Mufarisi wakamira ega akanamata. Ndinotenda Mwari ngekuti handichiwi kana kunyengedza kana kupomba sevamwe. Handisakafanana nemuteresi uyo. Ndingotsa nyaka iri pasondo, ndichikupai chegumi changu. Asi muteresi wakamira ari kure nekutya kuningisa kudenga, achizvirova paditi rake achiti, ndiregererei Mwari ini munyangadzi. Ndingoti kwamuri, muteresi kwete mufarisi ndiye wakafarirwa naMwari. Ngekuti uyo ungozvikudza uchadukupiswa, uyo wakadzikama uchakudzwa. Kwenzedzai ngarawa kwakadzama, dzikisai rutava mubate howe. Asi tenzi, tatambudzika usiku hwese, tikasabata chiro. Sekutaura kwenyu, tichadzikisa hedu rutawa. Jemusi, Joni! Jemusi, Joni, uyaione ngarawa yenyu muzotibatsirewo. Kasikai. Zakwana! Zakwana! Tenzi, ibvai kwandiri. Ndiri munyangadzi ini. Usatye hako. Kubva zvino uchabvuwa vanhu.